AKA Machine Gun, your dead most wanted. Mafana waited to the fullest. Kutochikira nzvadzi dzingatoti tize dzakananga kumuzanzi munhu wese ari kutsvaga chipanzi Harare saionere mugirazi pangazoona kuti utsinye nyenge yamwatuleti ndatombogaya kutiwe matakishopu nemavhenda varirapfumana zuwa 1 pangazoona kuti utsinye nyenge yamwatuleti ndatombogaya kutiwe matakishopu nemavhenda varirapfumana zuwa 1 chekutanga ndiri kuchema nemobo daisisakambosvika nekutopo mageto yuzi ari kushamba futi siso mutengo iri kungokwira zviri rando ende dai zvikadzoka kwedu kuya kwemadhola for 2 aya mapuraizi emunana is true 1 miuye manheru 0 masikati 0 mangwanani demiangazoona kuti utsinye nyenge yamwatuleti ndatombogaya kutiwe matakishopu nemavhenda varirapfumana zuwa 1 pamkazoona kuti utsinye nenge yamwatuleti ndatombogaya kutiwe matakishopu nemavhenda varirapfumana zuwa 1 ukaona makuti ane nzungu akuita 30 cents kaprisiti kadikika kuzvi 20 cents kurequesta balansi yava 10 cents wedu weshansekomonga takatamba zvakanaka paindependence tichiti tichachena tese panika gamets zviri kuafekta maparets tinosvika kupi tisina neforeign currency pamkazoona kuti utsinye nyenge yamwatuleti ndatombogaya kutiwe matakishopu nemavhenda varirapfumana zuwa 1 pamkazoona kuti utsinye nyenge yamwatuleti ndatombogaya kutiwe matakishopu nemavhenda varirapfumana zuwa 1 chekutanga ndiri kuchema nemobo daisisakambosvika nekutopo mageto yuzi ari kushamba futi siso mutengo iri kungokwira zviri rando ende dai zvikadzoka kwedu kuya kwemadhola for 2 aya mapuraizi emunana is true 1 miuye manheru 0 masikati 0 mangwanani demiangazoona kuti utsinye nyenge yamwatuleti ndatombogaya kutiwe matakishopu nemavhenda varirapfumana zuwa 1 pamkazoona kuti utsinye nyenge yamwatuleti ndatombogaya kutiwe matakishopu nemavhenda varirapfumana zuwa 1 ukaona makuti ane nzungu akuita 30 cents kaprisiti kadikika kuzvi 20 cents kurequesta balansi yava 10 cents wedu weshansekomonga takatamba zvakanaka paindependence tichiti tichachena tese panika gamets zviri kuafekta maparets tinosvika kupi